kufundiswa kuipa kutengesa msangano. Anditi tine mafoni. Foni ndo ichapedza vanhu. Chef. Urikupedzwa nechinhu chawakaita sei? Wakatenga ukabata wewe. Enda asati zvapera zvatangira pana ivavo. Chef kana ndichinyorwa kutaura. Ngatipedzei independence taona kurora kwemusoro. Nevanhu vaita mawhatsapp vachitundirana zvinhu zvavo vachiita sei. Tichaendewa kumbonosorora kumba. Izvi foni ndeyecommunication yokutaurirana kufamba kwenyika zvakanaka kana kukwazisana kana kuzivisana zverufu. Haisi yokutaura zviri outside area yanataura nepolitics. Kuti zvanzi nhasi chiameni vati kune musangano kwani kwaBhasera kudunhuro kwanamadyiro. Pani chakaipa chatataura? Zvese zviri straight. Kwete kuzoti hanzi hazvazenge zvazoita madunhurwa zvikazodai zvikazodai watorasika pagwara resana. Especially Women's League. Inini ndakachipa polisi yokuti zvamunonyora zvezve ndoverenga chete nongoziva kuti mainyiwa. Ndine kwandozozviendesa. Ava ndivaini ndovatotaura vachitsigira gesa. Ndine kwandozviita seo. Ngozi kana uri munhu weZANU-PF unofanira kuva PC kumobilize nesecurity.